afeyo munhu iye akashinga kutigadzirira mota kusvika mota yaita yakaiswa zvekureki kusvika mota yaita saka pauko uri grade 4 iwahauna wakakasanangurira baba wakurara nini ndini pandanga ndiri grade 4 handiti ndakaudza kuchikoro ndaiudzawo kwamwe vangu ndikati inini zvamurinoda kuti ndichigarako ndichiuya kuchikoro everyday mete mwavha vafunga kuti vamwe kuita sei kunyepa handiti saka sahwiroi pandakamudza andofunga anawo zvitoro chi serious iye paakazoenda kumasowe ndopawakauya wakati a zvanodza kumasowe azvinoita sei hazvina kunaka ndiri kuda kuti nditore chi ndoda kuti nditore wana tifambi tikatenga kufamba sowe taita mezi ndakaita mezi ka3 taita mezi mmiri vese tikada kufamba nasahwira wamama iyeye ndokaibva atisiya ndaiti tichida kuenda kwasahwira tichidzoka pamba taidzoka tichitukwa pamba dhedhi waisokota zvekuti taitya taihuta ini ndopa ndakazo kurorwa hakuzi kuti kuda kurorwa ndakatiza pamba ndakatiza uri mudiki ndiri mudiki kuti nditize nyaya idzi ndotiza pamba izvozvi ndotadza kubata mwana tu mumba macho hapana chiri kufamba murume wacho anoti chii ndofamba ndoti zviri kukonzesa nababa wako nenyaya yekuda kwechipo chandii nacho chipo cha saka baba uri grade 4 po waikubata iwewe wakatobvuma wakaita sei vakakubata sei dhedhi anochinja anoita kunge mhuka baba wangu anoita kunge mhuka inini anoita kunge mhuka pese paanobva kumazambiki kubasa kwaanosvika pamba achipopota pese paanobva anosvika achipopota tinopeta muswe kudai anosvika mumba kumba achipopota Right, iwe babo wacho kuinzwa nyaya yekutaurwa namwanai imwe nhau futi ndei kuti ndichifamba nemurume wangu inini murume anorohwa nevarume nekuda kwangu inini nhau iyo iri kundirwadza ndinoterwa ndangapfeka zvakanaka ndoterwa nemahwiti kuzungandirwa nemahwiti kuita kunge nyuchi iri kundirwadza nyaya iyoyo murume kusvika pakurohwa vanhu vaichidai mandinogara ndanzwa nekutamba ndanzwa nekutamba pandakugara izvozvizvi hatichazivi kuti pava pechingani pamwedzi pega pega ndotamba ndosiya tichidzihure kana kudzigaminya inini aiwa izvozvo ndi hatichadi hako taura zvezimuzukuru kubasa ndine shungu ndinoda kuenda kubasa ndoda kuenda kubasa asi hapana kana chiri kufamba kubasa izvozvizvi ndikarora nemurume wangu miri wangu wakatonhora kubva pedza shungu zvese zvokutambudza taura panapa takaenda kwatakafamba kwatakafamba tiri semhurini ndikabviswa zvimwe zvinhu hanzi mazino eshatu ndabviswa zvinhuya chakandinetsa ndechekuti ndiri chitanga ndiri grade 4 ndaibuda zvinhu zvewhite ndichiona mapendi zvinhu zvewhite ndopa ndakazotsanira kurira murume wangu musoro ndikati inini ndaibuda zvinhu zvechi zvinhu zvewhite kubva ndiri mudiki zvikanzi aiwa wairwara kubva ipapo ndopa ndaibuda zvinhu zvewhite handina kuziva kuti zvinyi handaiziva kuti chiiokwandirwakarara newe zvaibuda panhengo yangu tichizviona papendi kudai ndichitsanangurira wamwana wamwana aisi anditsanangurira zvakanaka asi mai vangu wangosikavauti ndakavaudza ndikati mama ndiri kubuda zvinhu zvechinyi zvinhu zvewhite but mama hwana uzvitora sekunge chi sekunge zvimwe zvakati zvandiafekta zvinhu zviya zviya ndakarwara inini ndikanzi mwana une siki ndikanomubayiwa majekiseni ndarwara ndikataura patakabayiwa majekiseni murume wangu angauya kumba nekuti ndanga ndafambawo ndikanzi chii une munhu anaudi anda kubatsa ndopa ndakati aiwa inini chero munhu ari mukuru sei ngandikwezvera uye pamba andibatsiri ndibude ndini ndiendi izvozvi nhamo yasarira kune mutyindo wangu hatisi kuziva kuti izvozvo ari kupi zvake handisi kuziya kubva zvatakabva panapa takangorasana so wanhu havadi kufonera wanhu anosemana so wanhu kana tichitaura ningo vachiti muri kunyepa ndopa ndikati aiwa handei vataizvo hatisi kunyepa baba manzwa matsanangura angaita mwanai enda manzwa eya kwamuri
makaenda ku Mozambique makanotora mushonga makapiwa mhiko dzekunzi chi zviri kwamuri tsaurai tinzi reva timbe reva fulmin atawa hapo mushonga kuti chi mhiko kuti ndora ne mwana wako katu katu ndo andakapona Thank you.
Oh,
I'm going to go to the hospital.